Hallelujah church. Marika akudzwa tinotenda tinotsvaka kumbirisa kana pamberi pako unoona kuti pane chesi namunhu chinosendera pamberi. Kana pamberi pako uchiona kuti pane chesi namunhu chinosendera pamberi. Just push forward. Just push forward. Just push forward. Kana uchiona kuti pamberi pako pane chesi namunhu. Just push forward. Just push forward, please, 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 for the sake of time. Chikora pamberi pako pane chesi namunhu chinosendera pamberi. Excited to go to the same. Vana antichibweyo kumeri vana na tibonomba na matreni. Simkai vana, simkai. Kudogo zvekutofamba, ndikura zvekutofamba. Yewe. Zendo shada makofi. Vana vadugara mashure makofi. Avadugara mashure makofi kana takuchechesa kana mashure. Kofi ndototadza uzara kuti masara Jackson. Hallelujah church. Tinotenda. Ndichakumbirisawo one more youth ari pakati pedu anokwanisa kuti bhurura kunyengetero rwemusando kuzvara nhasi. Kwanisa bhurura musando vanhasi kunyengetero one more youth. Akasimuka. Na baba wanochinofude pasi baba chakori chipadzinonguva dzimangwana tichipapita kudzokwamuti nokuti dzinovakodzera tinomberi penyu padzinonguva tichitenda malenguva machishisa vatitokushumira imo chivai nese vanotava kutanga sevhisi vatichungamirai vabatirwe kuti munabatai mumwe nemuzvingwadishi chivai nese vatichaimba tigochipa zvakanaka uye vanobva tichanza shoko renyu shoko rigorigamatsimwa tigozviaplaya mumanyika makwedu chivai nese takana sevhisi mberi tinamata kurekedza Jesu Kristu ari yekosa chiti ameni. Kana pane vaedzi vatakasvika pano zuva ranhasi tichakumbirisa kuti vasimuke tikwanise kuzivana navaedzi. Tine vaedzeri nhasi. Tinotenda kunyara nasvika kuti hatina. Tichaenderera mberi. Nhasi tichaenderesa chigaro wezuva ranhasi. Chairperson kana kuti coordinator wezuva ranhasi netwa Kambesu. Vachatitungamirira pakuimba ni brother gift chikuteka. Paparidzi wedu wezuva ranhasi tichaparidzirwa namufundisi Branda ndovachaenderera mberi nekutipa shoko rezuva ranhasi. Palose table tichatugamirwa naMukoma Takudzwa Nyamidzi, Mukoma Takudzwa. Saka tichakumbirisa kuti tose tikwanise kubatana pamwe chete kuti rusando rwedu rukwanise kufamba zvakanaka. Mukati medzinonguva ndichakumbirisa vamatoeka vari pakati pedu, vaise vabati vebasa kusanganisira nevamwe vese vari pakati pedu nevasina kuuya nezvikonzero zvakasiyana-siyana pamberi pashe kuti basa redu rikwanise kufamba zvakanaka. Mwari vagotiitira zvakanaka. Mushure memunyengetero muimbisi anobva uya zvake kumberi. Zita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Jehovha akarurama vanogara kumusoro kudenga, tinouya pamberi pemuchinjikwa pane dzinonguva tichikutendai Jehovha nezvose zviri kuitika mukati memba ino. Tinokutendai Baba nebhaibheri study yanga iri pamberi pedu. Shuwiro yedu Baba ndeyekuti tigova tinowanda mukati mekereke yenyu Jehovha. Chititungamirewo Jehovha patakupinda musecond session, mugova munotitungamirira pane zvose zvichaitika imomo. Tungamirire vose vachabata basa Mwari.
tinokutendai nekutiunganidza kwamaita mukati memba ino dzvene kuti tigova tinokunamata nekukurumbidzai. Chititungamirai pazvose Jehovha, mugova munotanga nesu, mugova munopedza nesu Mwari. Tinonamata nekusiyambiri nekudzo kwamuri Jesu Kristu akatendeka. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. It's white. Hallelujah. It's white. Amen. It's white. Hallelujah. It's white. Amen. Takutenda Mwari zvikuru. Handizivi chirungu chinoti chii. I think I'm fortunate kuti nhasi tadzidziswa kuti toimba sei dzinda pandatanga kuita demo yacho. Or it's unfortunate. Fortunate. But ndotenda Mwari kuti ndawaniswa mukana kuti ndimire pamberi penyu tichimba muzuva ranhasi. Tadzidza zvakawanda. Saka nhasi tichatangirana kuimba ndakamira makamira togarirana tese pasi nhasi. Tichiimba. Vanokwanisa chaimba chakasumuka muzuva ranhasi. Titanga hymn 136. Tusangana pahymn 136. Nhasi ndinofara. Toimba tichiratidza kuti tikufara. Sezvatadzidza nhasi tikufana kuimba. Mundibatsira nepaneri kukanganisa kuti tiimbe zvakanaka muzuva ranhasi. Kana tasvika chatangisa. Nhasi ndinofara ini nairo ropa rangu vashamwari munoini ngatifareiwo Ishe ndinokurumidza iwe wandidzidzisa tigogona kuwakunda ose magwaro angu kana ndiri muchikoro zvakanaka kwandiri kana ndapinda musvondo ndinofara zvikuru Ishe ndinokurumidza iwe wandidzidzisa tigogona kuwakunda ose magwaro angu kune ino nyika yedu magwaro atizivi vakapere vadzibaba rufaro vasinaro Ishe ndinokurumidza iwe wandidzidzisa tigogona kuwakunda ose magwaro angu. Tichienderera mberi tichasangana pahymn 26 tichaimbira kunashe. Hymn 26 kana tichasvika tichatangisa. Tichaimbira kunashe nerudo rwakero wakatuma mwana wake kundifira iniwo tichaimba inana yatinogona kune
mutauro wedu wezuva ranhasi chasangana pahymn 143. Hymn 143. Kana tasvika chatangisa. Kuita basa rake regai ndikukwazise zvakare nemufaro uri muna Kristu Jesu ndichiti amen. Regai nditange ndichiti happy Mother's Day to all mothers. Ndatoona kuti zviso zvenyu zvenyu hazvichafari kubva patanga Bible class uchiyemera achizouya no mention handiti ndandoona namai vasachafari. Regai nditi anamai makatikoshera handiti kunyange chidzidzo chedu zuva nhasi chichange chimori inlined nanamai nekuti izwa ranu izwa ranu handiti. Saka anababa musatsamwe henyu handiti taiwa nhasi hatisiri involved munyaya yesemoni yanhasi asi inoita kuti muone mabenefits ane zvakare sana baba handiti. Ndisingatore nguva muzuva nhasi chidzidzo chedu chichabva mubhuku raLuke chapter number 2 verse number 51 and 52. Luke chapter number 2 verse number 51 and 52. Ndichangoverenga radina rumoko imoverenga ramina weko handiti ndashaya munhu ausiverenga shona udiwa handiti saka ndichangoverenga rechirungu radina rumoko mune mushanda neranorainako nokuti ndo raanonzwisisa handiti. Kana tapo tichaverenga Luke chapter number 2 verse number 51 and 52 ndopachava chidzidzo chedu zuva nhasi ndomandakogara basa handiti. Kana tapo ndichaverenga. Then he went down with them and came to Nazareth and subject to them, but his mother kept all things in her heart. Verse number 52. And Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and men. Ndopachabva chidzidzo chedu muzuva nhasi. Musoro shoko wechidzidzo chedu muzuva nhasi uchange uchiti the depth of mother's heart. Udzamu hwemoyo wani wamai. Nditi the depth of mother's heart. Udzamu anditi hwemoyo wamai. Anditi ndopachabva chidzidzo chedu. Bhuku raLuke richatibetsera kuti tigone kuve better understanding
takatarisana nemwoyo wamai. Handiti? Chimene chii ne-a better understanding. Handiti? Takatarisana nemwoyo wamai. Handiti? Chishuwo changu kana chishuwo chemharidzo yemuzana nhasi ndechekuti tigonekwa pati tinoencouraja vana mai kuti vagone kuene mwoyo uyo wakanga uri muna Mary watasvika kunyange panguva yekuverenga nezvake, uyo akanga ari amai vaishe Jesu Kristu. Amai muri kubata? Ndo chidzidzo chedu chezana nhasi. Handiti? Patiri kungotaura nyaya yekuti Martha, tiri kungotaura mubereki wechidzimai. Handiti? Mubereki wechidzimai hatisi kutaura zvababa, tiri kutaura zvamai. Iyi nyaya iyi tese toinzwisisa kuti kana tiri kuti amai kana tiri kuti Martha tiri kutaura ani takatarisana nenhau yemumba. Handiti? Kana tiri kutaura nenhau yemwoyo, mwoyo tese tinoiziva. Handiti? Handiti? Mwoyo touziva. Handiti? Ende mwoyo ndoune yese. Handiti? Mwoyo ndounotisvitsa patiri muzana nhasi. Handiti? Inyaya yechi yemwoyo. Ende unombaza zimai rine mwoyo wakaita sei? Zimai raite. Handiti? Inhau yechi yemwoyo. Saka ndoyatira kuti taure nezvayo muzana nhasi. Handiti? Tiri muzuva reMother's Day. Handiti? Ameno ndiri kubatira zvakanaka. Saka panapa handisina kutora nguva hombe. Handiti? Ndiri papa. Saka muchaona kuti wai mai vari kutaurwa nezvavo zvakanyanyisa. Mukataura nguva zhinji kubva kare kunyange nazvino vana mai ndo vanogara nguva zhinji vaine mhuri. Handikubata? Vaine vana. Handiti? Kare vaibva vanzi mushachi? Mushachi? Wakabate naro ndinoona adzina nhasi. Mozambique inotori day manje vakadzi chete. Iyi rinokoshesa asingaite 7 April. Waiti ukavhinikika ukaenda kuMozambique iri 7 April. You struggle kufamba kwacho. Bozi vana mai vanenge vachida chii yavanoda, vanenge vachiselebrata kadzimai eMozambique. Handiti? Kunyange vana baba kunzwa kuti baba vanetsana namai musi iwoyo mahwana ako. Handiti? Mahwanani ako kunyange ukunono vakuenda kumba unongoita musi iwoyo amai ndo vanenge vaine yese, vanenge vachikontrora. Saka vakati kuti chibva kubasa chiuya chitouya. Vakaona kuti vasvika Mozambique natsiri kuda kuti ubve muchimoyo uende kuno Green Shop. Handiti? Unoshaya kombi madhiraivha esaita ndakuenda kumba. Handiti? Izuva remadzimai. Toda kukoshesa vanani? Vanama. Toda kukoshesa madzimai edu. Handiti? Iri riri Mozambique chete zuva iri. Kozotira nhasi riri kuinoinkudha muchi ana mai vose. Handiti? Saka kuedza kungokoshesa vana mai. Handiti? Saka Mozambique vana mai vanokosheswa, madzimai anokosheswa. Handiti? Chero akadada kuenda paanoda habvunzwi. Mozambique nguva iyo musiwo habvunzwi. Ukaona one time unamboita futa tadza kupata day madai ndafuta aitsago transport. Saka pane vakatozombonumirira to. Saka uku kumiri kwacho uku kune rinenge power like riripo. Uone dust nekisunga iko vana mai vachita vanoita izvozvo. Ndikubata? Handisi kuti muzoita izvozvo handiti? Ndiri kuti ava vanoita izvozvo pane vakazara vachitibuka. Ndakanonoka mwana transport vakatotora ngombe varipo ende ndakazongosiwa zvakadaro. Which means that nekupa havana kuenda ende hapana ivabvunza. Handiti? Bhozi raive chii? Raive zvara. Handiti? So tida kuti tidzidze muzana nhasi takatarisana nezvaMary amai vaishe Jesu Kristu. Handiti? Mudzimai watinoziva watinonzwisisa kunyorwa kwake even mukati meshoko raMwari. Handiti? Saka panapa munyori Luke anotiratidza nezvemwoyo wanga uri muna mai vaishe Jesu Kristu. Handiti? Zviri kunzi vakachengeta zvose mumwoyo mavo. Handiti? Regai ndidaro ndichiti Mary ari kutaurwa semudzimai akanga akanaka, mudzimai akanga akakwana. Handiti? Aigona kurera mhuri yake. Handiti? Kunyange nesu muzana nhasi we want to encourage vana mai vedu vatinavo muzana nhasi vave vana mai vakaita sei? Vakanaka vanogona kurera mhuri dzavo. Handiti?
ende kurera kwemhuri kune ma-results at the end of the day. Munobata kune ma-results atichaona nezvavo takatarisana nezvaisho Jesu Kristu. Vamwe mungagonei kuti aiwa matipamedza seusiriwo Jesu akanga ari Mwari. Anditi asi akauya akararama naye sesu akakokura the same process yatakakura nayo. Anditi akararamawo futi chii the same process achinzwa nzara semanzwiro atinoita. Anditi kuti atiratidze zvinofanira kuonwa zviri zvinoitwa mukati meupenyu huno. Saka muchaona kuti pane zvakaitwa naMary zvatakunobuda ma-results akunobuda muchapter number 52. Anditi akunobuda muchapter number 52. Ngatiiverenge. Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and men. Munobona, these are the results dziri kunobuda kuburikidza kwemoyo wangauna Mary. Regai ndibvunzawo musoro nhasi kuti iwe samai moyo wako une ma-results api? Munodaro iwe unozviziva. Anditi kuti marerero aunoita anoproduce ma-results api? aMary tiri kuaona pana pamusoro nhasi ndo atoti kukurukura nezvavo ndo vanagara zvamuchi pasi. Saka tinozoti at the end of the day vana mai mugone kudzidza kubva kuna Mary. Vana baba futi vove better understanding kuti vana mai panenge vachiita zvinhu zvezvinhu vari kuzvitorepi ende vari kuzviitirei vozoitira sei. Anditi so that atigone kuve conflict. Anditi nekuti zvinhu zvinenge zvichiitwa mumwe nemumwe aine kunzwisisa kuti zviri kuitirwei. Anovada saka muchaona chekutanga. Anditi moyo wakanga una Mary. Anditi wakakudza Jesu mentally. Anditi wakakudza Jesu mentally. Jesu akanomachua mentally. Anditi nekuda kwemwoyo wakanga uri nani muna Mary. Anditi akanokura mentally. He became mature. Anditi mukaverenga pavhesi pera vanzi Jesus increased in wisdom. Anditi nekuda kwani nekuda kwamai vake he increased in wisdom. Anditi kunyange sinesu vana mai tiri kuti ngatidevelopei vana vedu vagone kukura in wisdom. Anditi vamwe vana mai vanogada vachikuitira vana zvinhu zvavo zvese. Anditi havadi kuti vana vakure. Anditi vana kuti vana varamba vari vana. Anditi zvozoita kuti vana vedu vagone kuve nematambudziko kunyange vachizenge vakura vanongora kuramba vachidzoka havakuri vanongora vari zvavari. Anditi hakuna mwana angavadari mwana wavasakura. Anditi but zvimwe zvezvinhu zvacho zvatinenge tichiitira vana vedu zviri kungoratidza kuti hatidi kuti vakure. Hapana muri vana vanai hatidi kuti tarirei vakure. But kana matiri kuona Mary ari kuti akaita kuti Jesu akure in wisdom. Anditi akure chii in wisdom. Even iyeshe Jesu Kristu anosvikawo mweya kuti munofanira kudzidza mandiri. Anditi tongodzidzei maari kana asina kunge akakura asina kunge aine zvaainazvo. Anditi mukaverenga verse number 11. Anditi verse number 11 chapter number 11 verse number 29 anenge achitaura nenhau yekuti uyai imi mose makaneta makaremera. Anditi ndinoda kuti mudzidze kwandiri nekuti ndiri chii. Anditi nekuti ndiri chii. Haigona kutaura izvozvo kana anga asinazvo ende ane kwaakazvidzidza unyoro ihwoyo ane kwaakahuwana. Anditi that wisdom ane kwaakaita sei kwaakaiwana ndosara kuti dzidzai kwandiri. Anobabata saka kunyange nesuwo tinofanira kudzidzisa vana vedu nditi kuti vagone kukura in wisdom. Amendibata zvanaka mukazoverenga kunyange Paul
raitombowo bandiko redu handiti kuti tinofanira kudzidza munani muna Kristu Jesu hanzi ivai nemwoyo uyo wakanga uri munani akauona kupi akauona kubva munani ndo zvatiri kutaura muzuva nhasi kuti mwoyo yedu ngaidzidzise vana vedu ngaidzidzise vatinogara navo kuti vava vanhu vakanaka vanhu vagogonawo kudzidza kubva mani kwavanhu kunyange sangano harigoni kwanga rinonetseka kana rine vanhu vane mwoyo wakadaro andimona ameno imi ndinoziva mastyles amuri kutirera navo vana mai ndinoziva mastyles amuri kuita sei amuri kutirera navo how you are shaping us nditi mwoyo wenyu mashepera uri kutiita nditi haazokutukisei here mangwana kuti rakafanana namai zvinotaurika kuna wanotozitaura mu nditi zvinoita sei zvinotaurika munotukisa amai vasipo nditi munotukwa musipo inadowedzi nekuda kwemwoyo wamune makaisa muchii muvana venyu saka ngativei vana mai vane mwoyo sewanga uri munani muna meri wekugona kurera wekugona kuisa mwoyo wakanaka muvana handiti so that kunyange panofamba vana imi mune muchingoita sei mune muchingopraiswa mune muchingokudzwa kwete kuti mungotukwa nditi kunyange kuchikoro vana mai vanenge vachingotukwa nematicha nditi ndinenge pana mai namai vacho vasingazikanwa futi nditi isiri sefa navanaisi handiti ana mai mune muchingoita sei mune muchingotukwa and moreover, and Jesus and it increased again in his stature. Akakura mchini, akakura in stature. So, chukura zati, akanukura kuita munhu, chaiye, ukuti kana wagoshona naye uyu munhu, nekuda kwani kwamai vake. Ndapota vaitana vanhu, nguva zhinji vana vanospenda vaina namai. Nditi. Dzoa hazvo mazuva zvaita kaneka kuti chinjei, nditi. Nekuda kwechimiro chenyika yedu kana nekuda kwechimiro kweworldwide nditi kwane zvinhu zvakafanana na 50-50 rights what saka vana mai vavo nomabasa nguva hombe what zvinhu zvakadaro asi nhau inombodzoka kuti tikakangana kuti tiri vana amai nditi kunyange nevana vedu havagone kukura in wisdom havagone kukura in stature handiti so whenever we are doing our things we need to balance nditi so that vana vedu they won't let anything chinodiwa chani chamai handiti so vana vedu vanobva vakura ini what chete vanobva vakura ini stature and in wisdom ndakaitara nditi kunyange sangano rinoda vanhu vakakura in what in stature rinoda vanhu vakakura in wisdom even kuno chaiko hatigone kuita tambudziko nemayuthari hatigone kuita dambudziko nemasunday school nekuti vanenge vaine chii pane vanaiverenga musuno vana vanoita sei vanodzidziswa kumba vodzidziswa nechii nekuchikoro then it's a good combination handiti it's a good what combination kuti sangano riri kuitawo zvaro kumba kuri kuitwa zvako kuchikoro kuitwa zvako toumba munhu handiti handiti so that hatigone kwanga tiite tiine matambudziko chana kuti Jesu haana kukudzwa muenvironment yekubhabhadzirwa akatokura muenvironment achitoitawo mabasa handiti achitoita mabasa ndo mamwe emamwe akamusimbisa ndosavavange akakura in stature nditi tikaverenga Matthew chapter number 13 verse number 55 nditi tinotonzwa vanhu vachikadzika kuti kouya haasi mwana womuvezi here uyu mai vake Mary nditi akakura muenvironment yekuita basa muri kuona ndo yakamukudza in stature muri kuona ndo yakamukudza in what ko isu tikurera sei vana vedu mufara handiti
tikurera sei ende mamwe results acho tinoaona kuti mune vana vakakura handiti tine maridzi akakura handiti gore rinopera vasina kana day 1 ravangova kutsvaira muchechi handiti pasina kana day 1 ravangova kutsvaira muchechi mai vanotaura kutsvaira give akisara kumba zviri nomo but panapa takazvinomalize ndakatoseka amba vafesa vaitaura kuti wiki rino mayuthi ndo arikuda kuzotsvaira muchechi. Is that normal? Improper kurera kwakanaka here ko kurera kwakanaka here ko so muchana kuti Jesu akakura achitoma basa baba vake vachikapenda uye aripo achibetsera nditi zvichifamba achikura muwati in stature to the extent that mavhenda kumaye vanhu vanotokadzika kuti hasi mwana womuyezero hasi mwana wamerero hachadzi dzake todziziva vakoma vake tinovaziva patiko izvi zvese akazva nepi bhozi kurerwa kwakanaka kwaaiita anopamata kurerwa kwakaita sei kwakanaka kwaaiita but isusu muzaura nhasi tiri kubhabhadzira vana vedu nditi in the name of love mukabata tiri kubhabhadzira chii vana vedu in the name of love pavari kufanira kunge vachiita mabasa isu aiwa tikuvarambidza tovaitira isusu tofunga kuti tiri kuvada but regai nditaure muzaura nhasi kuti we are killing them. We are what? We are killing them in the name of love. Vana vachibata mabasa ngavabate mabasa mukabata ndovabata chii mabasa vagokura in stature nditi vagokura what in stature tele chifunza kuti kusava mabasa hatikugona singaita nditi tinjavafana mazuva ano chatinoedzera kuenda kuchikoro sitereka nditi aiwa handita zvinobukulira naa musiyei nditi anobeta umwedzi dzake nditi but Jesus grew in wisdom and in stature nditi haana kukura in wisdom chete akura again in what in stature but isu are ignoring in stature toenda kuchi wisdom nditi anditi hatidi tobata mabasa anditi but tichatukwa kuti muchatukwa nekuda kweunihu anditi muchata sei muchatukwa nekuda kweunihu but muri kukanga marererwa makaita nditi wapedwa wabva kuchikoro kana usati waenda kuchikoro waisiya warima nditi wobva wabva waenda kuchikoro kwacho futi wodzoka futi kuchikoro kwacho wosvika pane zvinhu zvakatokumirira nditi pakabiridzwa mugadheni nditi vaedza kubharansisa pakutirera pavaita kuti grow in every aspect of life nditi indani chwari tikukura mukuenda kuchikoro nditi instature zvakare tokura nditi so that hatigone kuleka anything kana tichinge takura nditi ndosaka muri kuona kuti vana baba variko izvozvi vana mai variko izvozvi they can do anything kuti vaunze chikafu patembo but vatiri kurera vanozozvikwanisa here nditi adzidza ave newisdom basa racho vakashaika oitei hapana uku nerimwe saidi indonda nditi ari weak nditi because of marerero atiri kuita saka namamusikazvizive kuti muri kutirena mundonda nditi in this life ere kucheka uswa yakunotonetsa unoona vakafesa vachiuya zocheka uswa navamuchine paya but tine machidzi akadaisonyesai they don't come anditi they don't come why havana kuchijaira havana kurerwa marerero ewani nditi zvinhu zvese kudzimba tinovaitira ana mai zvinhu zvese tinovaitira ana baba nditi anditi chitaiwani kuti mwana wangu akure makuru andakaita anditi handoseihamenoita matwedzi handidani ndakatofanira musina munhu agivi muchibva nayo basa kati that is it anditi muri kumuita sei muri kumurera even kuchechi kunoku hatiite problem navo kamuti chiitawo zvakati anoita azvijaira anditi pati ungatanga kuti munhu anotsvaira kutanga kutsvaira kuchechi kunoku kumba asakatsvaira zvinobuda zvinobuda hazvibudi so we need to be wise akaita Jesu
ndoni yacho iripo. Pane umwe atakatongokuti kuchikura kwakasa mafana vaigara mabhichi anditi vanogara nemared road anditi zvinhu zvava zvakanaka anditi ndovanoogara mabhiriji kudhara vaine mabhiriji makura kusina bhiriji chaiwo ekuti every house pane bando nedhireni rogarira kabhiriji kuti vaibva manogara ipo zichitsvanyaya kana vanhu vaigara ipapo vazhinji vacho ndo vakarerwa marerero afiramira. Vanhu vakarerwa marerero amira vanoziva kuti aimemeni anditi ndofanira kutanga kugadzira upenyu, ndofanira kutanga kuziva kuti ndichaitei kuzororamisa munhu. Andinoona mabhiriji anogarwa nevanhu vasina kurerwa chii. Ukangoona uchienda muzvikona uchiita zvimashamari zvisina na brain, marerero ako anoita sei? Unenge uchitofunga kuti kuwadzana nevanhu ndoko aiwa gara nevanhu vanokuvaka vanoita kuti ugone kutsvaka waniti. Ndo chimiro chacho chiripo. Anditi atirere vanoti zvakaita sei zvakanaka vasawane chavanira sei chavanoleka. Anditi kusava pamabasa ziva kuti we are training weak. Anditi we are training a weak person. Even mukataura Jesu Kristu dansa kurerwa zvakanaka dansa kumboita even endure the cross. Anditi haimboendure the cross. Ndosaka muri kuona izvo zvikudzwa nhasi mukada kuyazosvika kunosura zvisizvo unobva ndakusungirira ndakumapoiseni haana kurerwa zvakanaka. Marerero atakaita izi nemofu ari kutipa izvo. Jesu akaramba akashivirira pamuchinjikwa akasisa yake nekuti aiziva nekuti akarerwa zvakanaka akarovererwa pamuchinjikwa kuti white of shame ainga just out to the life. Nditi ndozvinoita munhu akarerwa zvakanaka. Nditi anosangana nezvese haachinje hunhu nekuti asangana nezvizvi haachinje life nekuti asangana nezvizvi. Nditi ndosaka muchiona even towa kutopesa tisina vamwe vana vedu pano vakutoa revhora vachaenderana nepano. Nditi ndaropafadzwa handichaenderana nepano ndichakuitire pano. Nditi ndonyaya dzacho unochinja life. Anditi unochinja chii life. Anditi kana chechi wadada handipinda ndikoko. Anditi woza ugona hana banzane hatitoko. Anditi ndakashamaje hautauri kuti hauchaende kuchechi. Anditi anotokudza kuti handichaureko ndozvenyu. Anditi indonyaya dzacho ndokwazvinosvika. Saka muchizoona nhasi uno vana mai vedu vazhinji vane mabp nekuda kwevana vedu nekuda kwemarerero atiri kuita sei atiri kuvaita. Ndakaitendere mberi. Chechitatu moyo wakangona uri muna Mary wakaita kuti akure spiritually. Chekutanga ndataura kuti akakura muwisdom. Chechipiri akakura in stature. Chechitatu akakura in what? Akakura spiritual. Ipa verse page ipa verse 1. And in favor with God. Akakura in favor with God. Ndokukura chi spiritual. Even mukataura atmosphere yaigadzirirwa namai vake. Even parunyongwa vhesi vakanga vatoenda kutemberi naye vakanomushaya. Vakazomuona ari pakati memadhara mareligious groups achiitisana navo nharo arimo achitaura navo nekuti akanga akudzwa spiritual. Patange tichikura taitoziva kuti kune tumwe tuvana tisingatangire pamavhesi pamamwe vhesi kanenge kachidedemura kachitaura inhau yeatmosphere yakanga yakagadzirirwa vana panguva iyoyo. Nhasi uno kutopamara mavhesi unoona kuti mundinetsera mwana wangu. But hamusi kuziva zvazvinozodetsera. Jesu akakura in favor of God. Favor yaMwari yakakura, kudiwa kwaJesu kwaMwari kwakakura nokuburikidza nespiritual life yake. Kunyange vana vedu vanokura zvakare in favor of God. Tikavarera zvakanaka vari muatmosphere yakanaka. Musavarambidze vana kukazi vaita tinomera uchechi. Vanoda kukura muatmosphere yakanaka. Vanoda kukura muchii? Muatmosphere yakanaka. Let us support them. Let us
be with them pamfungo wavo wakanaka une zvechekuita nesangano. Mukanzwa kuti dambonotsvaira kuchechi support here nditi dambonocheka uswa musapotei nditi vakafeso voitwa nyore nebasa pambani kutoita vakafeso ndofadza driver vanenge vada kukavhira nditi kuti vaite zviri nomo kusaidi kwavo vanhu vanenge vaitoremerwa nditi ibasa ravanenge vachifanira kuitirwa nevana vavo but havasi kuitirwa vobva vazoita ivo ani mutovana. Saka letas pambani vatisitotovarambidza watangororobata sandu chechi panosara kubata sera mazvote zvavezvo nditi but that atmosphere nditi yekugara uri muzvinhu zvamwari yakaita kuti Jesu aone favor yamwari nditi favor yamwari yakaita sei yakawedzera nditi saka chimbongorangarira iwewe kuti favor yamwari ikawanda mumwana wako chii chinoitika muupenyu wake chii chinoitika muupenyu wake chese chaabata chinotena kuti agorinda nditi ungava kuchikoro anobudirira muzvidzidzo nditi pangwani kusabudirira havana zvavari kuita mumba kwamwari havana munapedza form 4 kusvika form 1 mabhara utsvaira uchechi asi namboro pauya utsvaira uchechi nevamwe nditi wotaza kuti nopasa wotaza kuti nopasa. Jesu akakura pakudiwa naMwari nditi akakura pakuda sei pakudiwa naMwari nekuda kwemarererwo akaita anditi isu vedu tiri kuvarera sei anditi atmosphere yatiri kuvapresenta ndeipi nditi iri good here atmosphere yatiri kuvakuta nayo ndosaka mukuona kuti even level remadrugs rakutowandira nditi nguva yedu kwakusina why was atmosphere yacho waiona kupi yemadrugs wamuka na 5 uchinorima a5 ngatonyeba futi 4 wanorima wadzoka wageza waenda kuchikoro wadzoka unodidza ukatei pambani kwedu kunodidza huni kwacho onzo chinotsvaga huni anditi woswedi vasikana vazozarwa mashure saka chisaitedza yese anditi vazozarwa mashure waitoona kuti watsvaga huni dzacho here wabike here futi anditi kuti zvifambe andimuzvona so nguva yacho yekuti ugone kufunga unolayedza nevamwe kuti muite zvisabasa iyo haiwanikwi anditi saka ngatipresente vana vedu neatmosphere yakanaka inoita kuti vakure mune chii mune zvakanaka anditi chekupedzisira Jesu akarerwa zvokuti akakura pakudiwa nevanhu nditi pakudiwa nesociety anditi kuisa vana vedu anditi vavereka kokupedzisira pa52d pada hanzi in favor with God and men and men anditi hatimbozvibvunzei vamwana navo kuti vedu isivana nharaunda ichivaona nditi iri kumboti kudii nezvavo iri kumboti kudii vamwe vacho avamhorese vanhu avamhorese vanhu asi sanditi dana vachakapika tipasutikopikufika kuchechi nditi avamhorese vanhu ndondonikocha tomhoresa murumukuru kuti mwamuka sei kumwana maraini vamwe vacho ndita notati dhumana maraini kuti Jesu akakura pakudiwa nevanhu anditi pakurevererwa nevanhu ndosaka muona kuti even ministry aida kunetsa vanhu vaingomutera vozi anga agara ari munhu wechii anga agara ari munhu wechii kwewe uri munhu wechii uri munhu wechii Jesu anga ari munhu wechii wevanhu vana vedu vanotaurwa sei munharaunda vanotaurwa sei kwatinobva vanotaurwa sei kuchikoro kwavanobva maripoti avo akunyorwa kudzudi comment pacomment section apo pakunyorwa kudzudi pacomment section yaticha nditi pakunyorwa kudzudi ndo vanhu vacho vari kutaurwa nezvavavo anditi
mwana wako anodiwa natichere, anodiwa natichere. Ndo vanhu vacho hakuna munhu anoda munhu ane munhu washata. Mukavata hakuna munhu anoda chii munhu ane munhu wakaita sei wakashata. Saka mwana munhu achidiwa nevanhu nditi ziva kuti munhu wako wakaita sei wakanaka. Ende chachakanakira kare ka chakaita kuti mwana wese angasiri munhu wake ave munhu wese. Anditi angariwo chii wemunhu wese. Even kumachechi vachaitenera kuzati mwana ndomunhu wese. Nditi mufundisi aitoita kutotaura kuti vana ngavaya vachaire kuchechi akatotaura ataura mubereki vana vaiuya. Anditi isatozati every Sunday tinoitira mufundisi achiitisa yese yese. Anditi kuti zvinhu zvimire zvakanaka patinozoya kusevhisi hatizunze madhasi kusunga machiya zvatoita zvacho. Anditi tinoona anopukutwa tichiona. Anditi anenge aine dust nguva zhinji. Anditi anenge ane chii asi tiine manyisa akasvika. Nditi inini bhasikoro ndatodzidzira uchobva kwamufundisi wozo mufundisi wedu achiuya anga ane masangano mamwe aida kurevive. So aiti na10 aina anopinza kwamanyaira ombati aitsangana 9 kumanyaira ombati na12 opinza pamukumba. Saka aiva ari mabhasikoro ake 2 andinoona ari mabhasikoro ake 3 emayunitsi aifamba nawo nerake iye ndiaizonoparidza umwe oitawo chiro stable moimbisa. Saka aenda nawo vanhu vayochi ikoko. Saka maitochinjaniswa unzi ndakutumena naningi. Nditi patikanosambo nebhasikoro tiaiva vatidzidzisa iri Saturday. Kusina kutidzidziswa vakugona kuchovha bhasikoro vakugona kuimbisa zvese kuti mushaita munoneka. So that vanoenda kwamanyaira haunete tinoenda kwamanyaira tichidzoka. Ndinoona pachechi paitsvairwa paidi tisaita izvozvo. Even patakazwa vaifidza vaibenefita tichingoita izvo because tatakakura ti mazviri andinoona tichiita andinoona. So ndozvo zvinhu zvatikusvika unyenge panguva yekuti sei wekuti ane zvazvo nhasi uno mwana asiri wemunhu wese mwana wangu. Nditi we are killing our kids. Tiwachiti we are killing our kids. Ende maedha anototya kuti zvinomanyisa anotangikewa. Nditi vanototya ndoka mtana ndondo wewe gara hapo zvawo vakanyarara varuka vaita vanoda wazhinji vanenge vari mumafoni futi ndasotonyura wozomuka watonyura kwa andibvana ndipo maugare kwandiri vana mai vari kutonga ndazambokudze zvataura name yazvipisinokuwawo andimazona. So muchana kuti tikave nementality yakanga iri apa anditi yekuti vana vedu vagone kuve nebeta life vagone kuve vanhu chaivo chaivo vagone kumodhika zvakanaka. Anditi kunyange chechi ichaenjoya mafruits acho. Mungavada ichaenjoya wati mafruits acho. Taitokasangana newe chitaisiriyo wairohwa ikoko nemubereko asangana newe ikoko ukasangana vamatoeka vaikuruvera ikoko. Anditi wotozobvaiko inamatoda vamatoeka vari gaura madheni kuzotaura kuti vandiona nchita zvakati. Unotoda vana dai varega zvavo kutoya zvavaitoita izvozvo vatogona bcause pavachauya futi ndichasandokiwa kuti madheni ndaurwa vatu ende iwa waimbosvika uchitaura ndarohwa naamatoeka bcause vaitozati ma1 anoona patende zvimwe akasvika itaura ndarohwa naamatoeka ndakutopfeka masotopu toenda ikoko amatoeka akara. Anditi vana vaine kokoko anoziva kuti rwadza kunena nemaneimazi but we are killing your child. Because hakuna munhu anomborova mwana asazvaita zvakashata. Ndo zvatisvitsa muchimiro chatichemapurasi. Vanhu vanokuta vachionekwa vachisiyiwa vakadaro. Mukavada vanongosiyiwa vakadaro because kundizotwa zvenei madzi indinokudzoro mwana wako ndizodzwa zvonzi mwana wenyu ndamona akapfeka kakasvika uko. Anditi musikana anobva vachikabuda vari mubhegi ndazomuona akapfeka kakasvika uko. Kana zokuona pakona nekamukomana nditi hazvichataurwi nenhau yekuti takanoita imwe attitude isiriyo. Makabata end of the day tisinozochema nevana vedu. Makabata ndivo unozochema nevana vedu waakuchitambura nevana vaya manje waakuchita mapipis. Nditi anouya ozi hapana anozogona mwana bereka anozogona mwana aiteona ifisirimo. Nditi uchiona vane vamwe vachita zvakanaka vakwa vasi kuita zvakanaka vakuita bp
wakufa nguva isina kukwana. So ngatiimburesei kamuraramiro kangariko kare, ngekuti ukazwa mwana wakatsurwa enda unotenda kuti maita basa mwamuna achiitei woyo worova futi. Anditi kuti tiproduce zvinhu chaizvo chaizvo. Anovana toproduce chii zvinhu chaizvo chaizvo kunyange nekuno kuchechi. Anditi ukazwa maitaruka waitaura zvakashata pamusoro pemwana wako kusangobata mamude panotooti aitora izvi yakaita sei yakanaka, usavavengi. Nditi vangana kwedu kuzhinji kuri kubva muwana azodza mwana zvakati ndini akatotengera mwana hembe yomudza izvozvo ndiani. Nditi so let us remove that mindset. Nditi tove nemindset yekuvaka vana vedu sana mai ngative nemwoyo wamwari munani munameni. Mere akavaka mwana wake, mwana akakura in wisdom, mwana akakura in stature, mwana akakura spiritual, mwana akakura pakudiwa kunyange nevanhu. Anditi mwari wakuitire zvakanaka. Makombero kuverenga kweshoko rako mwana mwana. Amen. Titenda zvikuru nemi vabereki vedu vana mai. Tenda tokanganwa kuti nhasi Mother's Day. Sorry. Happy Mother's Day. Tichasangana pahymn 207 takasimuka. Tichaimba hymn 207 chorus. Tichifoka wasanga kutakapeshe. Takasimuka hymn 207. Kana tashuka chatangisa Mari Muba Siri wangu Wow.
vakutire zvakanaka nekupindwa kwakanaka vamuchipa zvakanaka. Semukomana amira nemberi handida kutaura pamberi paMwari kunyange nepamberi penyu. Zvaachataura ndinogara ndichitaura kuona munhu auya just applying handiti shoko handiti kuti shoko rotaura kuti vei kwandiri handiti vei kuchechi vei kuvaelders handiti so munhu auya tozama kutaura nyaya dzake hazvikwanditi auya kuti pese pamunopfugama muchinamata padzimba dzenyu mumurangariro uchiti mumunyengetero iye achinamata neguguku kunyange pandanamadwa pano handiti zvoona kwazvi zvinoshanda tosika tsika yedu handiti tosika tsika yedu kuti zvauya nevanhu kumberi ndozvatinototichaona zvinotisasadza handiti inini ndakazenda kufundisa ndamborarama life yenyu yese ndozviziva kuti tine tatoona zvekunofonerana zvekunotaura tine tatononokerwa handiti saka this is another magnet yekuti tikaikoshesa handiti tikaikoshesa nguva iyi tikanamatira vanhu kana vachinge vauya nenyaya dzavo kunyange pese zvivhiki rese ratasvika ratikupinda iri basa redu nderekunamatira munhu anenge auya nenyaya dzake pamberi paMwari kungave mufaro kungave chese chave nacho ivhiki rese anenge atiexpendera sangano rese rinenge richimunamata pese makoti makunamata anenge atori inclusive pamunamato wenyu handiti ndo chimiro chiripo handiti chatofanira kuti nzwisise sesangano handiti pese pamunotofunga mamunamata kuseni muchinamatira vana venyu muchizvinamatira muchizvifunga baba munofanira kufunga vese vanenge vandira nemberi pavo muchivanamatira handisi kuti basa releadership chete ibasa redu tese to pray for each other ende munamato kune simba handiti kune simba kusunungura zvese zvinotinetsa saka muchiona kuti tikaita join hands tikaita unit yakati brotaranezvaiyaya tichinamatirana chii chinozoitika mupezi wedu handiti regai ndipe mukana vamira nemberi regai ndipe mukana vamira nemberi vaonge vanhu vanotaura zvavamisa nemberi pamusoro petsangano dzvene raMwari ndasumukira kutenda Mwari nechipo chemhuri yandakapiwa ndichiti happy Mother's Day kune ana mai vese vari muno. Ndasumukira kunyanya kutenda Mwari namai vakandipa zvizhinji zvavanonditsva muupenyu hwangu, support, zvinhu zvakawanda. Ndakataura zvese kana kusumukira kutenda Mwari kuti dai varamba vachindichengetera mai vangu naivo mhuri yavakatipa kuti zvikoropa zvavhurwa vachange vari kubasa kwavo. Kumbira kuti vamwe navo vachengeterwa vanenge varipopo. Ndingoisa mhuri yedu mumaoko maMwari ndichikumbira munamazvo kuti pazvinhu zvizhinji zvatinobata, zvinhu zvakawanda zvatoita maprojekti akawanda, mabasa emaoko, ndokumbira kuti Mwari vapindire kuti zvese zvatinoita zvigova zvinobudirira kuti dai kana zvichibvira dai Mwari vanzwawo munamato yamai vangu kuti zvishuwo zvavo dai zvazadziswa naizvo zvekutenda. Amen. Ndasimuka ndichida kutenda Mwari noupenyu hwavanoti, ndichida kuvatenda zvakare namai vanoti. Dzimweni dzenguva mukukura tiri vana tinorasika, tinoita zvakawanda, tinoremedza vabereki vedu nezvimwe mabasa edu atinoita. Ndachida kutsigira shoko ranga chitaura kuti kazhinji we shouldn't be unfair to our mothers. They would have done the best they could. Vanenge vateteera. Dzimwe dzenguva isusu pachezvedu tisi tinozorasika sevana. Chandinoda kungokumbira Mwari kuti vandichengete mukukura kwandinoita nemufambo kwandinoita. Nzira dzandakarayirwa namai vangu nemabereki vangu musarasike madziri. Mukukura kwandakaita zvizhinji zvandakasangana nazvo pachezvangu inini kwete nevabereki. Vabereki vangu vakandirera muzvakanaka, asi mukukura tinosangana nezvakawanda. Ndinongokumbira Mwari vabvise munzwa munyama yangu. Ndabvira kare ndichivakumbira ndikukundikana navo, asi ndinongotarira kwavari ini ndikutenda mufundisi vataura. Ndakuuyawo nekwamuri kuti mundibatsire kungunamata. Dzimwe dzenguva ndoremerwa ndiri ndoga, asi ndotarira kwamuri sesangano ndakakurira pano mwana wepano. Ndinongoti mundiisewo munyengetero wenyu. Amen. chakumbira elder utero vaiseri
Kamira makarurama Jehovha makatendeka nouya baba penyu inoziva ndimi rusiziro rwedu kungava nenguva dzokumanikidzwa nokutendai nevarandarume Shamira nepamberi vanoziva kwekuchemera vanoziva kwekudzidzira mupeni makana chikomo chakakwirira kupfuura chikomo dzose ndimi moga baba vatinodzidzira kwavari tinokutendai baba panguva ino yemangwanani tichivinza randarume rokutanga taura yachikukura kunaka kwavarandakadzi vana mai vedu kungava nomurandakadzi wamakamboropafadza naye kuti vagove nyama imwe chete. Tinongonyengetera mutsvene kare kuti varambe vakudza mukukuzivai vagogona kuumbiridza dzingava mhuri dzavo. Vanopfuurira mberi baba mutsvene makanaka achitenda baba mai vamakamupa rambai kungomutungamirira achinamatira ungava mai vava kuti baba vagosadzisirwa zviro zvavo zvakakunakirai nokuti anoziva baba vamasimba ose kuti ukama hukuru huri pakati kwemwana namai hwakanyanya kukura zvikuru nazvino anorangarira mai kuti ndivo vakamusumudza nokumusvitsa pachidanho chaari. Timutungamirirai muitire zvakanaka naivo mai mumazadzisiro michengetero yavo nezvikumbiro zvavo kuti baba vamasimba ose vagoramba tiona kubata kwenyu kukuru. Tinouya nahamatarumba baba mutsvene makanaka vanowanika vachitenda vana mai nokuti vanoziva vakavaumbiridza. Unoziva baba masimba ose ndivo vakagona kuti baba mwana akwanise kuona kunaka nokuipa baba vemasimba ose kwenyika ino. Zvino anouya muranakomana achitaura ega baba masimba ose kuti akaumbiridzwa mune zvakanaka akave nekutsauka baba vamasimba ose, asi anokumbira baba vamasimba ose kuti kudzokedzana uku kunongoda imi baba vamasimba ose mukuru wazvose. Kunongoda imi baba vamasimba ose kuti mutigonese tive tichinyengetera pamwe chete kuti vamasimba ose agodzoka mukuyanana kwakanaka kungane mhuri kana mukusumudza mhuri yake muchikristu vachifamba mweya wemutsvene. Igomutungamirai baba nokuti anoona kuti ari ega haana simba. Anokumbira baba vamasimba ose kuti baba vamasimba ose tibatirane naye titakurirane naye mutoro uyu. Vamasimba ose ndimunoziva kurema kwemutoro uyu vamasimba ose. Isu tinongouya pamberi penyu tichinyengetera baba vamasimba ose kuti mutinzwewo baba vamasimba ose muchichema kwemwana wenyu chimutungamirira mutsvene awanika chikukura kunaka kwenyu igova baba testimoni kuvazhinji kuti aiwa imi makanaka mutsvene ndimi munopindura zvazvose. Chimutungamirirai baba tiri vazhinji tine zvakawanda zvinenge zvichiti kutiremera mukurarama. Tinongokumbira imi mune ruoko rune simba kuti musumudzire vana venyu. Tirambe tichiona kunaka kwenyu, tirambe tichiona kubata kwenyu kukuru. Hatina dhauti pamusoro pekufunda kwedu kubudikidza nemi. Nazvino toramba takatarisa muchinjikwa mwana Jesu Kristu nokuti ndiye rutiziro rwedu bedzi kungaa nenguva dzekumanikidzwa. Takutendai baba pamangwanani ano tichiya zvese muzita raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. Tichikoka chireso chasangana pahymn 74. Hymn 74. Kana tasvika chatangisa. Tora simba rake Jesu nekutambudzika kwake kunokumba simba guru refu kuna chinyangadzo zita rake rakanaka rinotipa kupenya zita rake
Jesu Kristu nchiti ameni. Tasvika padanho iro ratinotora danho kunamata kwedu iro ratinotora chingwa chisina mbiriso nemuto wemuzambiringa emeni. Chingwa chisina mbiriso chinomirira munhu waJesu Kristu wakarogwa kuchinjikwa uye zvekare ropa remuzambiringa iro rinomirira ropa raJesu Kristu rakadeuka pakuchinjikwa emeni. So kana tichitora chingwa chisina mbiriso nemuto wemuzambiringa tinoziva kuti tirikutorerera idzi tikurangarira rufu rwemwanakomana wedu Jesu handiti tikurangarira kufa kwake nekumuka kwake ndizvo nai. So tichaverenga chose sezvinotaurwa neshoko pana Luke chapter 22 verse 19 to 20 ndizvo nai. Tichaverenga neshona 19 inoti akatora chingwa akaunga akadembura akavapa achiti ichi muviri wangu uri unopirweni itai izvi